someone you don't know much about. I'll try. I know whenever I started in Shona, don't go to better in English, don't go to better and Shona. I don't know. But the answer is yes. Handisi kutombofungidzira kuti utorevesa unokwanisa kuda munhu usingatombozive much about them. So guys, kune tumatheory tumwe tamunongodzidza tumwe amenoti culture rudzivi munongodzidza. You meet someone, murume anouya kwauri anokuda kuti but you don't know me, you don't know me. Listen guys, handidi kunyembera. It's quite possible, actually it's quite natural for someone to love you asingatokuzive. I will explain. As usual, I will explain. If I'm wrong, I'll stand to be corrected. This tea is full of milk, right? It's a milk tea. Where's some milk? It's a coffee, actually. Right. Guys, yes, you can love someone you don't know much about. I'm not guessing. I'm telling you, it's true. You can love. A guy can love someone he doesn't know. So stop that system. But you don't know me. You don't know much about me. Stop that system. I'm not going to say much about me. It's quite possible for someone to love you when they don't know much about. Love yakafanana ne exam. Whenever you go to the exam, every candidate has got 100%. Just before you open the exam paper, if okay, no more exam, you still stand at 100%. Hakuna mna nompopiwa you asatanyora exam. Munhu wese before exam anenga 100%. Let me give you a scenario. This is what happens when you go for a date or when you date somebody. Unoenda uri 100%. Paunoti hi. Pamwango kavhara muromo sezvezvi 100%. Ndiri 100%. Wandiona wakati murume ari handsome. Nditi. Pandinoti hi ona zino rimwe irange kanve mahombe mazino kana toona kana kuti muromo mangu monhuwa. From 100%. Max 4 atoba. What ane rurimi rwakasviba. Another 6 mamax anenge achipa. Kashoma kuti ube pa 100% ichita 120. Yes, vamwe vacho mune lucky, you're so cute zvokuti ka munhu anokupfimba uri pa 100%. Dzevamwe dzichidzika dzimwe dzichiinda kumusoro. It's quite possible, but love yakafanana exam. I'm telling you, munhu wese achipinda muexam anenge ane 100%. Paunotanga kuti makadini mupinduriro wako nezvauri kutaura ndo zvinenge zvibvisa mamax. Pamunozopedza date, that's what izona mumwe munhu anongoita date neweka 1 and that's it. It's gone. Hadzoki. Unenge waenda une 100%. Uchisvika pamwe wakapfeka tracksuit senge inini. Iye hafariri matracksuit. Unobva unzi from 100 to 40. That's the exam. But can you love someone you don't know? Yes. Guys, girls, believe me. Men can love you when they don't know you. I don't need to know you to love you. I'm telling you. I don't need to know. In fact, knowing you will make me stop loving you, actually. Okay, I'll give you an example. I'm talking on a man's behalf, right? A man anokuona in the street. Oti, wow. What is that? Akuda. But kana wakamfuratira akati wow, paunonoti hello, akachebuka kaona nendebvu. Anobva murume love ye inobva dzevarume love dziri easy kuswitcha on and off, off. But yes, a guy can love you when he doesn't even know anything about you. Men, I'll repeat my saying again, men don't wank on personality. Munhu murume haanide personality yako kuti anakirwe newe. No. Maybe you girls. But I'll explain why people need to know you first. Knowing someone first, it's theory inokonzerwa nemunhu akakuheta before. People want to know you first because they're coming from
a very bad experience. So they want to know, kana wakambowira mvura ka, ukanyura ukapotsa wafa ka, ukaona pane mvura, you want to know how deep it is first before you go far. That's why people, I want to know you first. Iwe ukamzwa munhu achiti, how can you love me? I want to know you first. Just have a hint. Ziya kuti munhu yari kubva murelationship yakanga iri bad experience. Don't get angry. Ziya kuti munhu iyeye ka ari kuda kumbokuziya first. Akapinda nepamwe paipisa. Yes, situation you. What about Tanatswa? How are you? Bamare, how are you? LC. So, guys, I'm not even guessing. I'm telling you the fact. A person can love you asingakuziye. Zvakafana kuti iwe auziye mota, auiziye mota. Ukaiona iri pagaraji kana ichingokuitira, you fall in love with that car. You don't have to know a car. Ukango vazhinji vasati vambona maBentley. Bentley kangopakwa apo, unongoida Bentley. Aumbonide kuti uzive kuti saka engine yacho itema here, engine yacho, you just fall in love with it. It's the same thing. Some people just see a snake and fall in love with a snake. In other cultures, vasingaziti snake is no buraya kwedu. But you tell someone a bad experience, I want a snake, because in a bad experience, this one snake in no room from where we come from. We are taught snake in no room. Varungu avantotamba nemasnake. Kuno ukaona snake ichimhanya panzapo, usakurumidza kuuraya, unouraya nyoka yemunhu ukapinda mujere. Experience yako ndio inoita kuti iwe ude kuziya munhu first. Otherwise, munhu wese is a clean slate. So girls and boys, men, guys, it's very normal for someone to love you when they don't know you. Stop this saying, oh, I don't know you. How can you love me when you don't know me? Listen, anonida kukuziya munhu akahetwa first. When a guy will know within a week, guys, I always tell you girls, a guy will know within a week if he's gonna marry you or not. 1 week, week I got the best. A guy will know if you're the one within seconds of interacting with you. Unoza murume ngachitoza kuti aiwa ndidi mukadzi ane type yakadai, mukadzi andifariri, andoziya type yasingafariri. And the moment yaunongomshowa kuti uri type iyoyo, angangozosara zvake oda kurova stonye, batika murume anenge akutoziya within a few seconds a person knows if they love you or not. Stop asking a girl, oh, you barely know me, how can you love me? Guys, it's very normal for someone to love you. Love, and I'm saying word love, not like love. You can love something usina idea kuti chi. Even vakuru vedu vekare vaitamba nemagrenade, kungoona grenade chinhu chakanaka ichi. Kwa mchidi kuchira, no, ndoda chichengeta. But munoziva chi? No, ndoda chichengeta. I don't need kuziya watch. I don't know watch it. I need kuziya time to like it. That's why makaona gods must be crazy. Munhu angononga bhodhoro. Look at the bottle. Akangotarisa bhodhoro aka. Chinhu chakanaka ichi. This thing chakanaka. Vavasingaziti bhodhoro chii. Bhodhoro reCoca-Cola. Rangova Sparker. But aungasingazivi kuti ukarirovera pasi roputsika. Asingazivi kuti ukatema naro mwana anogwadziwa. Asingazivi kuti ukatema something. No? So guys, this issue of, do you know me? You can't love me because you don't know me. Guys, not believe it. You don't need to know someone. Timbonzo. Yes, you can love someone without knowing them for long. Yeah. Not even for long, Rutendo. Pane varume vanodokuda izvezvi vakangoona profile yako, vakakuona the other day. Vanotokuda. Usatombopoita vari kutaura kuda kwokutamba ka. Kutokuda chako chaiko. Kutokuda zvokuisa pakitchen. But iwewo manje zvandataura kuti exam inenge exam munhu wese anoenda ne100%. Before the exam achikupa ibepa, so memory 100%, mese you are at 100%. The moment yaunongotora pen uchida kunyora, uchitanga kunyora zita rako, uchianswer question number 1, wakudecide wega kuti ndoita 100 here kana ndowana 99. Ukanyora zviri wrong 99, ukanyora imwe iri wrong 98, ukanyora bepa rose zviri wrong, ndovaya vanozonzi vawana 0. It's quite possible to pinde murudori pa 100 uwane 0. Ma0 ndo anowana pasterek, because unoenda kudate. Ndiri kuzama kutodi ukaenda kudate nomunhu akuda, right? Vakadzi vane system iyo anokuona kuti wow, what a guy. Dzimwe ngobva ngoridza tsamwa womujinyura. That love yaino from 100% inoita kuti
This is what happens. Unenge wamureminder kana kuti baba vake vakabhiza mai vake, kana kuti wamureminder munhu akambomubhiza iye, kana kuti wamureminder munhu aiona. Pane vanhu vausingadi kuassociate navo in love, not because you know love, because of your previous experience, because of what you've seen from other people. Handidi kuroorwa nemurume akadai. Kuna mwana anototaura kuti handidi kuroorwa nemurume chidhakwa. Kuna vanhu vanotaura kuti handidi mukadzi anomwadoro. Experience dzevamwe vakadzi vanomwadoro dzavakaona ndodzingereda. So guys, stop that system. Urambidza munhu kutokuda. Embrace it time ichipo because uri pa 100%. Zvirina notombopiwa 100% iyoyo. Yozobviswa zvayo watomboita. Mai tanga wambondiziya. You can't love me. Akakuziya hakudezve. Akangozviziya kuti ione hama dzinoroya achakudezve. Udatozikana. In fact, itodiwa usati aziya zvekwenyu. Embrace that love. I'm not saying sleep with them. I'm saying love. Tora love. Ichitouya. Chinopa kuti munhu asabvuma kudiwa ndechekuti experience neabuse yaunenge wakamboita previous relationship. Listen, the guys who are heartbreakers apa ndo panorovesa. Pandakutaurira zvino manje apa panorovesa, panotorambisa kana neni. Let me tell you something zvandakudzeni. The guys who are heartbreakers are very easy to fall in love. They fall in love easily. Sorry, munhu ari heartbreaker haatani kupinda murudo because haana bad experience in love. Murunza zvinotaura effect inorovesa. Varume ndofunga mapati vachapedzisira vakonana neni because zvimwe zvandakutaura panapa zvafanirwa kunyaragwa. Right, I'm repeating this. A heartbreaker falls in love quite easy. Heartbreaker ikadana newe nhasi mangwana inonge udotaura zvewedding because he's a heartbreaker. Haasati ambobreak. Unoziva munhu akamboitwa heartbreak ukati ndoda kuroora mangwana, unoziva zvanoita. No. Give me 6 months. No. I need to know about you for 6 months. Ayo. Unoziva chiheartbreaker chine experience yekutsotsewa. Chechingongoti rekanimboverenga macomments. Heartbreaker ndo asingatani ashedza hama dzake vatanga uya. There's a thin line between love and lust. No way you can love someone in a time span of less than a week. Itradzu. Unoda munhu within a week. Guys can do it. Listen, vanhukadzi, let me keep repeating this. Vanhukadzi, murume haakudiri personality yako. I repeat again. Brother vekuchechi vaya vakati ndokudai sisi, forget kuvati vari holy. Brother vekuchechi vakati vanokudai pane zvavachiva pabody yako iwo. Munhu wese anokupfimba, right? Ndikuudze chokwadi. Munhu wese anokupfimba ambuya anoda kukwirai. Nazvinzwa? Munhu wese ari kukupfimba anoda kurara newe kana uri mukadzi. Uri kuzvinzwa? Teerera munhukadzi. Munhu wese, ndiri kutaura nyangwe pastor chaivo, nyangwe mufundisi chero, munhu wese ari kukupfimba anoda kukukwira. Difference ndeyekuti anoda kukwira rini chete. Mutsauko ndowongoti anoda kukwira rini, but trust me, kana uri munhukadzi, don't get fooled nesu varume. Listen, munhu akati unokuda ka asaidha achiva something, achiva mazamu ako, achiva garo, achiva gumbo rako, achiva body yako, but zvese zvine bonde mukati. Hakuna murume anoti ibasa here, ijob interview here kunoti ndongomuda nokuti munhukadzi. Munhu wese unotarisa so, wona tuma features tounoda kuzotamba nato kana tuchakunakidza wotiona. That's why tisingapfimbi mese. That's why tichiendera for your friend tosiya iwo. That's why tichiendera for dzimwe nguva tinongozoendera iwo because ndiwo uri kuluka easy. Vamwe vakatiramba. Usati wamera zenze, dzimwe nguva wangozopfimbiwa nokuti ndiwo uri kutaura vamwe vese havapindure. Listen guys, kana uchida kuramba murume, the easiest way yokuramba murume kana uri married, 1, avoid kutaura naye. Hakuna munhu anodanana newe usina kumbotaura naye. Ukamuti hayi ukati makadii ukagumira ipapo, pamunonetsa ndepepa munoti pamunozotanga kuti hayi wandisiya mupasha muchiuya kumba kwangu zodiko ndine murumeni hamuda ndirovesa nomukadzi wenyu. Uri kutotaura kuti okay, kana mukadzi wako asingarovi uya. Uronzwa? Ukanza baba munondirovesa nomurume wenyu. In other words, uri kutaura kuti kana murume asipo, brother, uyai, keep coming.
vakadzi vese vanonzi vahuri. Cheka matraits ayo. Mukadzi asingahuri kazhinji hatauri nevanhu mustreet, hatauri because mukutaura ndo maunotsotsewa. Inini ukataura neni zvokwadi ndotaura pachimasvingo, ukataura neni uri kuincreasa machances ekundida because ndinongotaura zvinonakidza. Zvino imi vasikana munofunga kuti munoramba murume uyochiridza chikwe leon ba uchirova chikwe nemunhu anokukwira. Munhu aunorova naye chikwe, it will be just a friend, tongoita mafriends. Vakadzi munozvifurira, unongouya zvako urara pasofa. Uchirara pasofa iwe, uchirara pasofa. Murume agoya kurara pasofa kugoedza vanozviita, but musi wachaunza giringo rimwe, giringo handire giringo kuacta, musi wachaunza murume anoziva zvekuita chaizvezvo. Ndongoloja nevarume, tongoloja vachishaya imwe rume. Tine boys dzatinoziva dzekunana Nigeria dzinoziva kuloja nevakadzi. Tinoshayana budhi veko. Anobuda ane pent yakangorembera, so pent iri loose, achiita singane hope muchizvona apa makasiya murume kumusha. Makasiya murume kumusha ambuya. Makasiya murume kumusha maane 2 months 3 months musati mambona murume wenyu. Idzi dzobuda dzinda zvambatso dzakangoputira tauro imi muchiiona kuti iyo Jobho wemubhaibheri mbiri yake yave kutiza zvakaipa, ainzvenga zvakaipa. Ivi noti bhaibheri ropenga, vaunga Jobho anga akapusa kai, vova Jobho aitiza zvakaipa anga akapusa. Chakaipa choda kutiziwa, you can't avoid chakaipa. You have to run. Some of the temptations you have to run. Mamwe temptations, we have nongorara pasofa. Iwe, vese vakati munorara pasofa. Kana muripo muri honest, you will tell me something. Zvekurara pasofa zvakapedzera zvazvimwe. Makapona kana makapotsewa pakashakwa makondo, kana kuti makatozongorambawo zvenyuka. Ende futi pamwe akangozosiya ododiwa, akazongosiyira padhuze imadomodobvuma. But sometimes zvinoitika zvokuti murume anenge kubvuma odofunga kuti warambisisa. Izvo wanga wadova padhuze kuti yes. I'm not saying kana muchirambiwa boys rambai muchikutidzira, no. I'm just saying guys, it's very very possible kuda munhu wausingazivi. Ndicharamba chidzoka kutopic iyi. People fall in love with the physical appearance first, then you either fall more or out. Thank you so much. Loveness izvi ndo zvaunogo. Loveness tofanga kudoita chikoro chedu chokudzidzisa. Loveness tofanga totofanga kuti tofamba chitoita zvedu mashows na loveness, because loveness anonzwisisa zvandonzwisisa. Hanzi uyu murume akabhepi naye zvanotaura ma1 akomana naye magaya ndakanganiseiko naye gre maybe ndakanganisa vagrasika hanzi leon kana I can't maybe runakidzwa ndezvandotaura but ndotaura chokwadi. Well, that's the naked truth. Ndigoni kuverenga mawini chikurumidza. Hanzi sofa riri kurwadza. But don't label as bad. These women are game players, lie too much. The best way is to love them but don't trust them. Handisi kuti trustei vakadzi. Mwakazoti ari kutya kurara pasofa. Inini ukanditidzirara pasofa ndichikuda. Ina ndichakutipi because mungazondiinvita kudzimba dzenyu vamwe ndichikuda. Inini ukana wandidana kumba kwako ndichikuda ka. Iwewe ndio uchandivinga pasofa. Handikuvinga Petrongo. Iwewe ndio uchandivinga pasofa. Wega kuti ichiuya. Ndida kutaura my experience akudhara. Mwana kuzonzi achiuya akorera pambedha asosandibata. Imwe. Listen girls, kana ukamona kuti munhu haudi kurara naye, avoid kuva private place naye, whether or not akanaka or akashata. Because vanhukadzi mistakes esamunoita mazhinji, you underestimate power yeumwe munhu. Unoti kurepewa chakuti you underestimate even your own body. You don't know your own body. I think what you need to do, girls, instead of saying unondida sei usingandizika, unofanira kuti listen, I need to know my body first before ndakuda. Because if body yako yausinganzwisisi, hanzi inini I have an ex, so sad no takarambana as ane mari yangu. So the minute I asked about my cash, akutoti kondichiri kukuda and bullshit like that. Mari yacho yakambowanda zvakaita seiko ichakupa AIDS. Like kuramba uchidzokera ku ex iwe nokuda kwemari. But what I'm saying is,
muregerere isiyo x akakupawo zvinonakidza, asi kana yakawandisa mari yachona makapanana murudo. Ini advice yangu ndekuti mari inouya imwe ichienda. Kune vakatsotsawo mari, kune vatakatsotsawo mari muupenyu vakatosara vakatoita imwe mari. So let go sha, tina mari let go. Dzimwe dzinokupa munyama mari idzo dzaunenge uchida kuteverera. Kana x wako asingade kukupa mari yako, mungomurega, mwari anova naye. Imari tinasha, kana iri mari yandokwanisa kuavhota iri $20 usanyeba, ndiudze ti mari panogona kuwanikwa munhu palive pangu pane vanhu vakawanda vanhu vari generous. Ukaitaura kuinbox undivigidze kuti mari, usazoexaggerate. Kaexaggerate pamwe inenge ichingori $20. I know $20 imari yakawanda, but kana iri less than $20, ukataura neni zvakanaka ndiri mugood ndomubhadharira x iye, ndomuudza, unondipa namba well, ukandipa namba dzax unozoti ndakudana naye, unomuudza x kuti okay, pane mumwe munhu anonzi chifidzo ati mari yako $15 iyeyo, hanzi 120, handikuona yakuiswa kumaeuro. Amana anatinazva yawedzekwa mari yayo. Tinashe hatidi kunyeba, ndoda kutanga ndakonfirma nex yacho, and ndoda kutanga ndaziva kuti x yacho ndiye mazvo unocreata. Hanzi aiwa uri kumberi ndiyo na surrender dead chiuya urare pamubhedha usandibata. Izvozvo ndozvoitika. Plus imwe system inoto ndinonamata inini, handidi murume anondibata. Bhaibheri rinoti shamwari, murume anokubata anongoziva yega kuti apa ndabata pasingabatwi. You don't need to kukota bhaibheri murume akakubata pasiripo. You don't need to kukota bhaibheri. You don't need. Inini here ndakambodero varume vakavuya kumba kwangu inini vakadzoke. Shamwari, that's not how we do it. Ndichazokuitira imwe live yekuti unonyima sei munhu bonde. Bonde harinetse kunyima. Bonde rinongoda kuita stand film and make sure uri kunyima munhu. Wa make up your mind kuti auridi. Vamwe venyu munonyima vanhu ka tichizviziva zvinoiti munorida, ende vamwe venyu munoda kuzotiita senge matinyima matunda nekubatwa. Dzimwe nguva unohaga munhu muchingodidi muchibatana voona sisi vatonakirwa, sisi vatunda, then voda kupretenda kunge vakunyima. Techizviziva munondinyima makanakirwa mukadoyo. Paya pamunomanya kutoilet, paya pamabva kumboita zvinhu zveromance kuti handidi kurara newe, muchimanya kutoilet kunogeza paya meme muchitongozwa mvura meme muchizvipukuta meme adoita. Kune vamwe vanhu vanonakirwa nokubatwa and depend nokuti wabatwa sei. Zvandotaura ndezvokuti guys, you can fall in love with someone who you don't know much about. You can. It's true. You can fall in love with someone you don't know anything about. In fact, it's quite normal. But it's quite easy to unfold. I don't know to unfold or to fall out. Because let me tell you, my date. I've said that whenever my life I'm going before. Dating you mega. Pakutaura. Some of the information you say about people or your ex or even Vano Venga, they say a lot about you, not Vano Venga. Let me repeat this. Some of the stuff you say, most of the stuff you say about the people you hate, say a lot about you than you think. You all know about it. So hapa nakuti ukatanga nduza batete wangu nini? Batete wangu vanoroya. Munhu anenge achisingavoni vatete vako anoona your character. Anenge achingoti vanoroya vaikuroyerei? Vanoda kuti vakudye. Asi wakasimba. And then chinoda kutaridza kuti vakazombodairira one day ndobva ndatovabvunza ndikati nyaya yenyu ndakainzwa namainini, ndainzwa namainini kurwizi. Uri kutondiudza kuti une makuhwa because wainyaya vatete vako nomunhu kurwizi. Iwe uri funga kuti undiudza how bad your vatete is. Guys, you need to think first before you do some of the things, because munenge muchizviexposa. Mumwe murume akazouya kumba kwangu pakati peusiku, uri kutondiudza kuti kumba kwako kwakajairigwa kunongosvikwa anytime. Stop talking about those things. Uri kuudza murume achakuroora kuti aroda kukuroora kuti kumba kwako kwangojairigwa nana kunhuwe vachingosvika anytime. Murume anobati mukazi kumba kwako. Even kutsvaka basa chako interviews, my job interviews, I'm one of those people who waffle. You waffle, you talk yourself into the job and out. Within 4 minutes, you wazvipinza mujob, wabuda wakazvipinza futi kusvika nokurecruiter that thank you, we'll get back to you. That's what happens with love. So guys, regai timboedha summers hayo, summers unonyatsoziva zveupenyu. Ngatimboedha aindepi summers apo.
Hello, Eda. Atimbo Eda. Ndachibunga ndichaona veku America vange vembenge vari on declined. And one decline on that. Kwaende biko tendai lyoja umbodi uya pa live but une ma facts. Mazuva norungoita zvokulike hauchadi kucomment. Once it's true I did but ndezvekupenga. Once I don't need you. Tinashe, that money ya ex wako ka. Surprise your ex ungomuti. You know what, I don't need that money anymore. Uchaona zvinoitika. Unongona tumoti ma blessing twaungouya. I just leave it. Akaidya ile ex unoza shamari Christmas box yako yemakore esataka kamakada na 2 years kuti divide na 4 na 2 Christmas box last year and this year. And try to move. I know Marino rwadza but just try to forget about it. Uchatozona kuti mwezi wachadana nomwe mukazi achatozokupa times 15 mari iyoyo. Mukazi wandana. Wotozoti saka ex uyo dzimwe nguva unotozoona kuti ex akatondisiya weka. Denda karamba ndina ex. Pane pamwe panoti waaplaya basa soka. Woti thank God handina kuwana basa riye rakuti president atakuwana basa riye rakuti ndisina kuapply rinoiri rori better. Know what I mean? So guys, this is me just saying, guys, stop asking girls, stop asking guys, stop asking one. Before they get to know you. I said it again, those are the people who were hurt. Munoza munhu akambohetewa ka usada kumumhanyira kuti akude. Stop telling munhu akambohetewa kuti you love them before they know you, they get to know you, because you are reminding them of the person who hurt them, a person who told them before kuti vanovada akaenda nechikwereti chavo. Dzimwe nguva pane mumwe munhu senge handinoona uyu Tinashe akadana nex nditi ex akaenda nemari yake iwo uya uri musikana kuti within 20 minutes I love you baby tengerawo pizza. So anaungati Tinashe uye akatorerwa mari nax achafunga kuti zvako ndezvepizza. Ndatofunga kuti ndeimwe version yax yadoya kuzondipedzera mari yangu yepizza. So zvimwe zvinodependa nehistory yacho, asi mahati break awanzi kubreakiwa. Saka dzimwe nguva ndingangokutipa kuti munhu asingatani kufalla in love kazhinji kacho mubvunze haakuudze manje, but ukacheka record yemunhu asingatani kufalla in love anoita fall in love pano nepapo achijamba senge dacha pano nepapo because ndiye anti breaker. Paipa unenge wakufalla in love wapinda murudo oti handichada ndakutotsvaka umwe, oti handichada ndakutotsvaka umwe. Zvinowanzoitwa nevanhu vari cute, vanhu vakabatana vanofunga kuti dzimwe nguva kana akabatana haanyengerere. Kumwe hakusi kuti haunyengerere, uri ka heartbreaker kana kuti unoshamisira. But chakaipira kushamisira zachi, you can overrate yourself. Even usina to overrate yourself, you can actually underestimate the other person. Unogona kundioverrate nini? Ndogona kuzvioverrate kuti mese hapana mani. Kana kuti kukuunderestimate imimi. Zvinhu zvakangofanana. Munhu akazvioverrate kuri kuti azvisa pamusoro. But what you don't know is kuti ukaenda pamusoro ka vanhu vanoona zasi kwako. Kana ukakwira muti, the higher you go, the more likely kuti vanhu vese vari pasi vaone penti rako. Analogy andozomataura ndekudii. Dzimwe nguva ukaramba uri pasame level nevanhu, vanongoona face yako nekushikapa kuti vaone tsoka dzakanotokotama. But ukada kuenda pamusoro pevanhu manje, ukanokwira pamusoro pevanhu sokadai, vanhu vanotanga kuona pavangoda kutarira. Unoziva kana chinhu chiri pamusoro ukada kutarira magaro, ukada kutarira musoro, ukada kutarira side view, you can do because chinhu chaiswa pamusoro. Sometimes you need to be careful kuti dzimwe nguva kuzvisa kwaunoita pamusoro tinashanze mukadzi aindafunga kuti Tinashe mazite kuti Tinashe sorry Tinashe unoza sorry Tinashe kuna nyimboziya here timbonzwa uri sei? Ndiri right, uri sei zvako? Saka ex wacho akadiko timboudza. Ndidana nemukomana tai handisi kugara wamba ndogara kudiaspora. So taidanana Diaspora yeku South Africa here kana kuti yeku? No, France.
but France kuri right zvako. South Africa pedu nevanhu vakawanda vekumba. Saka kune mari space ako nyaya tenso. So tadanana for almost 2 years. Ndobva munhu Achimbotora aimboenda mari. kumba. No, aiwa asatora mari. Aimbodzokera kumba. Achidzokera kumba like tomboti pamaholidays ekumbodzokera kumba. Then we are back. Then yeah. So manje zvakaitika zvaingoramba zvichiitika. Then munhu aiti kana akasvika kumba aisadaira matext omufonera. Ongoti ndotedza umwe doro nababa wangu here. Exactly these words. Wamutextira kuti kose usiri kudaira makalls angu. Otizvone saka ndotedza umwe doro nababa wangu here and stuff like that. So then I came to realize kuti this dugutka ane mukadzi ane mukadzi kana kuti ane musikana kumba. Then ndobva tazorambana. Tarambana anga akumbira ezini kuti mari munaenda kumba ndinoona zoto zvinombokuomerawo kunyange uchibva kudiaspora. Hazviyo kuti kana munhu ari kudiaspora ane mari vaenda kumba. Vandikumbira mari vanamutumidza tachiri kudanana at that period. So haana kuzombondidzosera mari yangu and stuff. Kudzosereka. Iwe ukandikwereta mari nawo. Ukandiramba ndisati ndakudzorera nehasha dzandinadzo ka. Dzokuti wandiramba ndogona kusangokupa asi ndinayo. Saka ayo isiye ngoyi. Exactly. So ndakangozoregeza. Let me tell you something you can do. Kuti umurwadzise. Kana wanga uchigeza ka2 pazuva, geza ka4. Kana wanga uchienda kugym once, handizivi body yako handizivi, I don't know. Kana wanga uchienda kugym once, inda ka2. Kana wanga uchitenga hembe once pamwedzi, tenga ka5. Chigeza. Ndo paunoita mistake. Kana unoda kubowa ex wako shamwari. Look happy. Because iye kana atoramba newe anenge achirwadziwa kuti ndoda kuti munhu yakuvara, ndoda kuti munhu aone kuti akari kundimisa. You need to look happy. Move on. And matraits andakudza izvo ndandakudza izvo zvakazviita. Chaona kuti ex wako ana basa. Notoroorwa. Towana munhu anokuroora pafront kuti kato. But sometimes you know kuti okay, ndokwanisa kuramba ndichigeza ndichiita sei. But sometimes you have to ask yourself kuti is it worth it kuti ndirambe ndichida kutaridza kurwadzisa umwe munhu asi siri mulife mangu. You're doing it for yourself. No. Yeah, yes. Usikugezera ex. Exactly. Urutogezerawo isusu tiri kuno kuti kagero kakanaka aka. Tatingakuoni. Takuti no, unenge usingazviitiri ex. Unochitozviitira mumwe munhu arimo muFrance, umwe munhu aitokuonawo naye utoti chimupesi chakasiya mukadzi ari boy. Chimupesi ichi chakatosiya mukadzi ari boy, chimupesi chakapusa ichi. Andoona. You're not doing it for that guy. No. You're doing it for yourself. Ndanga ndanzwisa ndandafunga kuti wangu wati zvone ndimuitire iye kuti arwadziwe. No. Because mari ainambona. Saka izvo zvakadzoka kuFrance, anogara kuFrance. Anoshanda kuno. Asi achingodzokera kumukadzi wake. Atori nemwana nemukadzi. Yeah, but ndechete wanga usinambona imwe live yangu yandakaita. Ndakaita imwe live inonzi ungaziva sei kuti munhu aona yane munhu wake. Ukaicheka live yangu iyo inokudza ndakaisa matips about 15 matips handingamatauri pano. It's so easy kuona kuti munhu aona yane munhu wake. And just because akaenda nemunhu wake ka don't ever think kuti munhu wacho ari better. Inongoreta. And sometimes vamwe vanhu futi ka unozwa vanhu vasina chavanacho vanoabuse. Unozwa wakadana nemunhu asina chanacho. Rafu yacho. Rafu yemunhu asina chanacho yakaipa. Unorafu gona munhu ari kutozvitamburira kuti ugoita balance wogonyara even pavanhu turi kurafu uchikandwa nemunhu asina kana 50p. Move on, my sister. But it's not easy. It's not easy. You know, if you are really attached nemunhu waida stereki munhu wokuitira zvakadaro, it's not easy. Well, it happened maybe 3 years back. But it's still hurting. Yeah, sometimes I just think of it. Good, okay, ndo zvakaitika and stuff. Sister, makadononoka, murunonokera. Pane vakomana ipapa vakawanda pamalive angu apa. Varutotsvaka. Imimi gadzirai nzira dzenyu and avoid kutaura nezvema-ex enyu kana makunyepfimbiwa. Because sometimes, like I said, zvimwe zvaunenge uchitaura pamusoro paex wako zvinoreveal a certain character about yourself. Yausinganidi kuudza umwe munhu, rega azvione rega. Zvafanira kuti ex wangu pano musikana akamboti ex wangu akauya akadhakwa kwakundisandudza ndakamuvhara nemwembama ndabvara nemba ndikamupina
unozwa kana uri potential boyfriend ndochiti ya panapa ndichapiniwa panapa, you know what I mean? Well, Kana kuti ndataura nyaya yex according panyaya yangu achitaura pamusoro ndopandazoti okay just regai ndingonyora nyaya yangu apa. Yeah, but you're doing very well. 3 years you should have moved on by now. No, But well, I ita did. Actually did, but but no, you, yeah. yeah, but you'll miss him because anenge ane matraits ake ari good. Ende vanhu ndambotaura ngati varume vanodai soka dzingongona wana ari very good in bed. Kuti wana mumwe murume anenge ari nice in everywhere but kubonde haachasviki kuna varume vari good ivavo vane ndo vanorova vamwe vacho vanorova futi magirlfriend and unenge uri confused. Hapana chinhu chinokonfyuza mukadzi semunhu anogona bonde kana kuti ane good size yeuyu asi ari rafu. Mukadzi anenge asi good size ndoida asi handidi rafu yake, ndoendere kuna shoti asina izvo zvakangosiyana-siyana. So enda unocheka live. But my sister, you won't go wrong. Uri kufrance ukanyatsogeza zvakagadzira profile yako ukatanga even this year izvo zvekutanga muna February ngotanga ngopeka dzimwe nguva dzamunokanganisa takamboita live sora nezuro maybe wakaimisa. I know it's just first time yangu kutouyawo palife yako. But pekai zvinhu zvakanaka sisters. Chaka kamwe kamodel pavakawanda vanhu pambenge kana kufashion police kune macharacters vanongoona pafashion police idzi hadzigayidzi ungopfeka mapfekero avari kuita. You don't need to buy zvinodhura senge zvavana iko zvino hembe dzese dzine macopyright. Kana uchida Gucci unogona kuwana effect Gucci. Sorry sister vaenda, but guys, I tell you this, if you love yourself unodiwa ukatanga kuzvida haumboshayi mukadzi. Ukaona munhu anozvida achiita gora asina girlfriend kana mukadzi choice hazviite. Ukatanga wazvida iwe if you can't love yourself. My sister, thanks for the update. My advice for don't worry about this guy. Kune varume vakadowanda kunzoko, but varume vacho vakadamage iwawo. Saka iwe kana uchinda vanga rakadai so, right? Ndikakuti nezireza apa, it takes longer to heal. Ndikakuti that's why kana uchitesta diabetes vanokuti jaw nekatsono kadeki wodai so ropa robuda hautombozvinzi kuti wabayiwa unongozodai popora. Dena vaiti vachikucheka diabetes waine zibanga kuti dharara unotora 1 week to heal. Tinashe saka zvinoitika ndezvokudai so sometimes cheka kuti munhu wakadana naye relationship yake akahetwa zvakadii. Handikuona hate yawakaitwa wakati kurambi, kutsotsewa, kuhurigwa nekutoregwa mari. Pamwe zvimwe zvacho munhu azotaura pamwe munhu akati vyatite mwana akunozvoka nobati bvisa mimba yachona ndafunga mbomira zvakawanda hatingaudze zvese, but I'm just saying kwamuri guys zvinodependa kuti munhu akahetwa sei. Kana Tinasha achida kumove on anonida kukuziya first. Ndo type yekuti inoti I need to know you first. Zvakudependa nevanga rawakapiwa neakabvapo. It's not easy manonoka it's not easy kuti munhu ango fall in love achibva ukarumwa nemagoka even nhunzi mumba chaunofunga kuti igo munhu akarumwa nemago mumba anotya nhunzi. Isusu tisingatye mago toita hai nhunzi iyo, but musi wandinorumwa nemago because zvinoti zvakada kufanana. Kana tukamborumwa nenyuchi hanzi munhu wese akutiwa nenyoka anotya chero belt. Kakaenda belt zvandotaura zvoita senge mafanizika but nditoreva chokwadi. Sasa right now Tinasha pane 1 or 2 or 3 guys pa 3 years idzodzi vawakajaja nekuda kwemukomana wauyu wakasiyana vaitoda kuroora. And from your voice you sound very very like a very very lovable person. Trust me, kuno umwe munhu aitokuda kana kuti aritokuda izvezvi ari kukanganiswa neexperience wakaita nablazo wavo vakakutorera vakakutsotsa zvokuti munhu iye akauya genuinely achiti ndashoterwa nemari yebhazi ndoda kuenda kumontpello ndiri kubva kuparis ndozokudzorera mari yako. After that experience wakaita nablazo wavo handifungi kuti unombomupa mari, but unenge usiri wrong ukamunyima, but unenge usiri right ukamunyima. Saka the good thing is hausiwo wakastopa marriage wakastopa relationship ndiye zvichamuwana kumberi kumusiye mupe time ava nemwana handiti
ndo dziya type dzinozohurigwa vangu wamana chema hurigwa anochema achidana zita rako wadi wamarried ende unenge wamarried uri happy nechaona chako uchitotamba pamunduwe uchisvinda nduwe achichema wonzwa nzeve dzako dzichunga izvo ziex rako rahurigwa ko rako kufunga. And I came across this by fluke, but I really needed to hear this. I'm going through a lot today. Shokutoshaya hope. Tariro. Urushasa hope na X-ray kana urushasa hope nani? Bano ku Zimbabwe makanaka. Let me tell you bano ku Zimbabwe mune 5 good things about Zimbabwe, especially women. Timbo mira varume tima dongi. Varume ku Zimbabwe andukunyebera ti tima tinoti chibaranze tikati chidofo tikati udongi tikati rafu tikati dzimwe nguva kutokona wabonde racho tikati futi zvinhu zvidiki zvakawanda, but kune vamwe vari nani, kune vamwe vanobhehave. But imimi vakadzika, let me tell you, vakadzi kuZimbabwe, that's why murume wekughana achiti akangodana nemwe vodesa mukitchen, because vakadzi varume vekuZimbabwe vaifanirwa vaurora vakadzi vekughana. Rafu yatinayo, we need to marry vakadzi vekughana tichimbodzidzisiwa tipindu. Mukadzi wekughana anokuunzira munhu pamba, boy ausingazivi murume oti this is my friend, iwe uchienda kubasa in 10 minutes. Ndakamboenda apa ndasingadana naye, kungosvika pamba munhu ari married, hello this is my friend Leon sit there. Murume achienda kubasa, ndikati vakomana dai anga ari muzimba ndaibirwa boots, uri kuya pamba pangu ndiwani. Guys, pano kuZimbabwe, let me tell you, pamunoleka chete vakadzi kuZimbabwe kuzviregerera pamalooks, you are the most beautiful. Vasikana kuSouth Africa vanonzi ye vasikana kuSouth Africa vane good body. Mazimba mazhinji mune very very nice bodies kukunda maSouth Africans. Hanzi unonyepa iwe. Davenport chamari mazimba akanaka, mazimba akanaka, but muzimba kana kupfekera rimwe zambia rinenge dress rinenge dengu rinenge chinyi achienda kugathering kunonoti apari single, anokupfekera rimwe zidress rinovumbu rinobhuruka richinda rakadai uku, unoti arohwa here, apfekedzwa musambureni here, apfekedzwa musambureni ndoti umbrella. Mazimba, learn to love yourself. Gezai munozva vasikana kuZimbabwe makanaka kukunda sub-Sahara yose. Well, because even maTanzanian akanaka, maSwahili akanaka, but imi munovauraya manje pastructure. Kwete structure ega nekudzidza, kwete kudzidza kwega, nekungongwara, nekungogona kubata vanhu, nekugona tsika zvese munozviziva, but mukada kungozvirega unondodza kuti chirume ichocho ukada kuchiconfuse senge mazimba tsika yamunaye kungopretenda zvako kwemazuva mashoma zvakungopretenda. Ukaita zvaita mai vako zvaya zvingotora dishi uchivigira munhu mvura achigeza mukitchen ukabhada mate, unotenderedza munhu musoro akanobvisa ng'ombe 15 uko kumusha. Sometimes ndo zvivarume zvakarangwa zvese zviri muEngland izvi, rega kuchituka chibva kubhawa, iti chibva kubhawa wana wachidzisira mvura bebi ndakuisira mvura ikuti wochigadzirira bhavhu wochiisira mvura wonodzisa sadza mumicrowave chakagara pamubhedhe ipapo wochigadzira wochiisira chitebho, kutenga chitebho chidiki wochiisira kana pacheya, kutora cheya wochiisira sadza. Iwe zvimwe zvinhu zvidiki so mazimba makanaka, but tsika makadzidziswa but hamuchadi kudziteerera, hamutomboteereri zvenyu. That's why muchiona varume vachizokurayai, because murume akafungwa ndasiya mukadzi uyu wakomana achazonakira umwe murume anoti ngatife tose, anokurayai. They can't let you go. It's because we know you're good people. Ukaona chizokuita let go, watadza kugeza. Na I believe kuna muzimba anosiyiwa nemurume ka. Wasiyiwa nemurume nokuti wazviregerera. It's either body or because munozviregerera. Kuenda kubasa hakuna kuipa, but guys, ukabuda achienda kubasa wakarova makeup senge munhu ari kuenda kuwedding 2-3 days, murume anochinja behavior mumba. Dzimwe nguva varume vanokuhurirai because vanoti hakuna kwachaenda uyo nemazidress ake ndiani anomuda. Varume vanotobhiliva kuti hakuna anokuda kunzoko, ende ugona murume ari panext door anodohwisha kuti kumana mukadzi ukuzi. Dzimwe nguva mukadota pane mufundisi akataura, dzimwe nguva anozati tikaita meeting yekuti anodawo mukadzi wangu ndiani ndichinjane newake, pano unozvimba mavoko apa nokuvhurira vanhu gedhe vachiuya nevakadzi vavo vaunododa iwo. Kana tiri mumarriage vedu tisingatombooni kunaka kwenyu because nemwe munokuviga rimwe zirume rechita kumana mukadzi uyu muziZambia umo
ende dzimwe nguva mechitoonekwa kuti mukadzi ane bhodhi kuti chitokuona hai kuti mukadzi ane bhodhi yakanaka ronzi zizambia bumbinya ai zidhezi richingoinda rikadai so woti matrainer mamwe anotengwa kulidil unotenga guys siyai system yekutenga hembe munotengeswa chikafu. Vana Sainsbury nana Tesco vanotengesa hembe regai kutenga hembe munotengeswa chikafu. Sainsbury neTM vana TM haipa kana vachitengesa ngavatengese zvekudya kwete kuti watenga hembe kwa okay haiwa guys ndio kunobva fashion yakavora ikoko. Pindai munana Debenhams vari kuUK, pindai munana Debenhams kune sero. Zvimwe zvinhu zvamunotenga muPrimax 699 kuDebenhams zvichita 899 zviri better quality. Munotya kupinda muHarvey Nichols unoona muzimba akapinda muHarvey Nichols anobvunda kudai security akati imba vhakai uchibvunda chiko munana Harvey Nichols munopinda macelebrities tinopinda zvimwe zvima-t-shirt zvamunoti nazvo toona zviri pasi unojumana nacho chiri papound muDebenhams mune zvinhu zvepound muDebenhams pound blouse repound munongovhundukira kure motora zviti takachena moti vanofidza nemari tatisina mari kusi kungoziva kuti even charity shop dzamunotya kupinda dzemuchinyara ndinozoonekwa ndopinda mucharity shamwari pinda mucharity shop dzimwe dzacho dzinosponzwa nana Max and Spencer enda unomaona mareceipt but imano kuZimbabwe vanhu kadza kuZimbabwe muda kumboitirwa meeting chaita meeting nemwasikana makanaka dzimwe ngona nezondeba mama musikana wekawe sometimes kune vamwe watotovona enda kuona vacho vari single rafu ndogara ndizvitaura mukazi wekuZimbabwe ari single rafu vakazi wekuZimbabwe makatrainwa rafu. The most desperate nai ndafunga kuti foni iri pachaja izvo iri pazero zvayo. The most desperate Zimbabweans vari desperate for marriage ndo vane rafu yakawanda guys. I'm not joking. Munhu anokurafura ndi ari more desperate for marriage zvokuti unotozvibvunza kuti asisi ava ka hanzi charity shop bodo shamwari mira ndikudzidzisa something about charity shop ndopota ndichienda zvakana ndikaona ndichida kutumira zvinhu kumusha. Unoona kune dzimwe dziri kumayadhi inoza kune nzvimbo dziri dzevanhu vane mamillionaire. Let me tell you zvinoita varungu nevamwe vanhu zvavanoita vanongotenga zvinhu neexcitement izvo zvipa Christmas vakatenga zvinhu hopo zvinenge zvine matag yacho chingoripo. Andikuona alright ndipo kuratidza andikuona iMax and Spencer enda unozama kutenga sandwich yeMax and Spencer uone but iyi ndeye kuMax and Spencer urikuona ndakanzi ndaitenga zvangu chipa kugym 20p sandwich. Saka munhu anondiona mangwana masikati ndakabata sandwich iyi yokuMax ikanzi Max and Spencer organic. Hands rubbish will not go away. Iwo atya kupinda Max and Spencer nokuti munodhura indapinda ndawana zvichiitwa 20p ndabuda ndikutoita senge munhu ari rich nezipepa vigiri kuMax and Spencer wadoita competition wakumanya iwo kunotenga Max and Spencer unotenga zvinodhura uchiteedzera inini indatenga zviri pasero imosvaiko hapana. Hanzi ndiani anoziva kuti wapinda mucharity shop ndatenga bhachi rekuzara mucharity shop. Kucharity shop kune kwali unoza chii zvimwe zvimambuya zvamunochengeta zvimamillionaire zvinenge zvichida zvimwe zvacho zvivamwe vanhu vakaremara nditi vatenga bhutsu dzake maAdidas asi akaremara makumbo ake anozvimba akapfeka Adidas odosvika mukufa necancer asina kupfeka Adidas iya yoikwa mucharity shop yonzi $4 iwewe nokuti haupinde mucharity shop woiona napahwindo charity shop iyo bhutsu iyi inyowani woti charity shop bodo zvinopfekwa nevanhu vakafa. mazimba takamutsa but tine tumwe tumaculture twedu tunodzorera sure. Guys, stop asking munhu kuti how can you love me when you don't know me, because it's it's quite normal for someone to love you kana ari murume. I'm telling you ukangoita body yako yakanaka ukapfeka dress rako rinofita body yako munhu anokuda, you will fall in love with you. I'm not joking. Kutokudira garo iroro raruto enda ugoona vanhu vane mabhodhi akanaka. Rega ndimbokudzai mazimba zvimwe zvatakadiscover nhasi ndichavengwa. Mazimba unongoona nokutora mahalf picture haadi kutora kuzasuku otozati munhu ane bhodhi yakanaka ende bhodhi yacho haina confidence. Unotedzera murume akuramba. Listen guys, let me tell you what we guys do kana torambana nemwe. We want, because tiri possessive, tinoda kukusiyai muri very low in confidence.
magaro ataichiva ndende kutuka mazigaro ndokusaka uri fati shamwari munhu akaita 20 years nafati wakwe achinakirwa nefati iwe wozokudza nhasi nokuti marambana zvibvunzewo kuti tiri kurevesa here kuzama kukulower confidence. And this is what you do. Woenda pafacebook wonyara nedumbu rako wotora picture wakaisa half uchiita senge uri pawheelchair handisi kuti vari pawheelchair muri wrong ndikungotaura kuti uri kuita senge unoti wotogwa mahalf picture kuti rizo munhu wati it's very beautiful woman and a good body tauro wakafuratira chama richienda uko hanzi futsekiwa ndabaika nokutupa zvangu andimboaccepta Davenport timbonzwa tanoti kudivi mana zvo zvandotaura chokwadi wakambona vakadzi vokujamaica mukadzi wokujamaica anenge ane murume wokujamaica anenge ane zuda kusvikapa anoruka dhredhi rake maviri asara zuda ane zuda murume wokujamaica anoita dhredhi agotamba nezidumbu rakasvika uko agopfeka guvha kuti mukadzi wokujamaica agokutorera murume une v pano pamberi apo une dumbu riri flat mukadzi wokujamaica anokutorera murume iri mbuya iri kuma 55. Halo ndepi Lee. Kanjani? Uri sei? Ndiri kunyebera mudhara. Aiwa, kunyebera. Kunyebera wadiwe. Inda. Ndakutera pekutanga. Iwo pakunyebera vanhu iwo panhu 1 iwo. Vakadzi kuZimbabwe kaka. Sora ako semukwatuka. They are full of lies. Not all of them. Taura kuti. Mira. Usakwidza ndege mashanga yo. Wakamboona unoziva anonzi matufu. Matufu chii futi? Matufu tiri kumusha kana urati maroro. Maroro. Kuzvishava nahawani kundi akakurira zvishava nana masvingo. Maybe tine rimwe zita. Anoita sei maroro? Anenge ane makonde mukati. Roro rakanaka kunze kana dufu so. Handiunzwe. Ukaritarisa the appearance nditarisa riri muti soka rakanakisisa. But ukazoritema ukarivhura mukati rakaita sei? Roro rinenge riri kumusha. But kana riri roro. Mira, kana riri roro reku UK kusina makonye. Unoriwana rakanaka kunze nemukati. Mira, iwe usatati roro reku UK. Taura kuti roro reku Zimbabwe. We are talking about Zimbabweans, handiti. So ukadasa roro reku UK ka wakutokanganisa. Anunzisa. Roro iroro rakaregwa richipinda makonye. Ukariprotecta roro ukarispray risati makonye asati abuya. The problem usafadza vakadzi ava. Because ukavafadza aka mangwana achachema newe. Ngatataurire zvavari. Anunzisa here. Vakadzi ava ndikudza zvavari. Unozva mudhara. Problem yevakadzi rekandikudze. Ndinoziva problem yevakadzi vevaZimbabwe. Vakanaka vacho. Right, ndataura ndikati vakadzi vekuZimbabwe vakanaka vacho ndo vane rafu. And vari more desperate about marriage. Ndo vane rafu futi. Ndo yoga weakness yemaZimbabweans. Unozati vakadzi vakanaka vekuZimbabwe ndo vasina varume. Ndo vanenge vachingokwirwa. Havasi desperate. Vanokwirwa vachisiyiwa vachikwirwa. Let me tell you something. Those are women that are too selective. Wanzo here. Those are women that are too selective. Mira, give me a chance to talk. Anunzwa here. Nyaya iripo ndeyekuti vari kuti vakanaka vachevavoka. Ndoti masalads vayanga zvichiti no ini ndororwa nemunhu wekuborodheva anunzwisa. Munhu anotorora munhu wekumbari kumajubheki uko. Andunzwisa. Saka ivo vakanaka vacho kana vasingazororwa if they are being rough, they are not being rough kuvanhu vana nhirikini vaya handunzwa. They are being rough kuvana vekumajubheki kuna namufakosi. And those are the guys vari kutorora vari kutochata. But haunganonyenge munhu ane masters ka uchinyora chirungu chakatyoka. Ivo vanoda unyengewo munhu ane max nyenge unoziva kana uchibva kumajubheki. Terera. Okay. Mira, masters inokuendesa pambedha here. But mudhara mira ndikudze aungaisi une Brazilian. Unoziva kana uchida Brazilian. Ivo hauchandipiwo chance asi ndakupa chance. Okay, ndokupa chance tizotaura. Yeah, ndati masters airore munhu shamwari. Okay. Handunzwisa. Munhu anorora munhu anenge achifamba munzira umu. Ndiye anonorora munhu. Apedza orora munhu yeye omuchata omuisa mumba vogara vese. Masters yako unenge wakaisa masirikari unenge wakaisa muwardrobe. Ndombotaura here. Taura nyaya yako. Kwese uchiti kana uchienda kuinterview unopfeka suit mamwe majobs
even kubhora chako munhu anoenda kuinterview achida kurecruit anoenda akapfeka suit. Shamwari, kana uchida mukadzi akadya bhuku muvingewo zvine bhuku. Mazana ndo ane mari shamwari. Varupinda madhaga mukamu. But even une zvimwe zvatinoita, stop generalizing women. Ngatirege generalize women. Ini ndinoziva kuti weakness yevanhukadzi vekwedu ndeichii. Ndiri kuzama kutaura ipapa. Weakness kuti vacho vakanaka vanorooreka nditi. Vanoita ukatera pandatanga live ndati don't overrate yourself or underestimate. Zvawataura chokwadi vanoko underestimate. Ndakaenda for nomwe usapfeka tracksuit. Chimira ndikudze mwerafu wanzvere. Ukada kutarisa ka vanhu zviti mabhebha acho akanaka iva vanoita zvimaneos nezvimachichi kana vakakurira kumhuri dzine mari chichichi whatever inanda. Vasikana ivava vakava vari kubhozhongorwa navapfana vekumadheodhe vekokoko vosiyiwa. But vapfana vanozovaroora vafanirwa naMfakoso uku kuna Nambare uku. Avatororwiwe. Ane attitude yavana yavaroorwa. Mira. Do you know why? Let me tell you. Mira ndikudze vapfana hoboka vanutaura kuna muchitungwiza kunoona chi vanozowira vachiti bhebhe rakanaka handunzwisa vozoroora vovaisa padheni handunzwa. Then ukada kuzozvitarisa ka as time goes on shiri nemuriro wayo hairegedza sei vachizoramba vasikana vakanaka ivavavo gozvajara nyaya yekuita sei yekuda zvinhu they go and fuck up ka ndeyekuti unoza sei vachizorambwa. Mira ndikuze zvinoitika vachisera kunohura because vanenda vachinohura handunzwisa here vanenda vachinohura handunzwa ndosenda shiri nemuriro haita sei hairegedze kwatatarisa 90% vasikana vakanaka vakanatsonakisisa chaiwo mfetsa wangu havana varume vasavatolerate nonsense. Mira ndikudze kuna vasikana vakanaka vasingatolerate nonsense. Kana musikana akanaka atolerate nonsense. Mira ndauri ndiri pajoza panapa. Most of the people vandakaona vakadzi vakanakisisa chaiwo ndotombobata kutomboneyo ko sei asina kurorwa munhu nditomubvunza what is the problem sei usina kurorwa chii chakaitika havadi nonsense. Havadi nonsense. Havasi kurorwa because havasi kuda nonsense. Aiwa ndinokudza shamwari ukaona inini handinwe doro pandinoenda kubawa every time. Panomwe mumwiro unoita vanhu vekuzimbabwe takafanana. Mira ndikudze kune umwe munhu wekuzimbabwe anokumwira doro zvokuti unomuhwira urombo iwe kuhwira mukadzi wake urombo ndisingamuziye. Aiwa ukaenda kune mamwe matauni handichadi kureva zvangu mamwe matauni ari muuk munomu kunomwa doro zvazvo zvokumwa doro zvokuti munhu anokangamwa kuti unozviona kuti uyu munhu ashandiwi because haumwe doro uchidhakwa zvokusvika pagomuka makuseni uchienda kubasa hazvite. Mukuru wangu unoziva chipi rakaita doro panapa pajoza panapa ndombodhiraivha kuenda kuna napretoria uko ndopinda kupi nekupi inini doro chacho handasomwa ndopinda kupi nekupi unosangana navamwe vasikana vekuzimbabwe wanzwa here vanenge vari desperate kuda kuroorwa. But their behavior ndeyekuti ini ndikazoona munhu kana vapfana vakazoona vanoti no I cannot marry this one. Vapfana nezvakusatsa kuenda kumamisha kuna namutoko chako chaikoka kumusha chako chaikoka unotora mukadzi panotora mukadzi wemuHarare unoziya. But mira ndikuudze handiblame izvozvo. Kune imwe klasi yekuti kana ndakadai soka vanhu vanogona kuti chifidzo chinodada klasi inenge yakasiyana. Zvandambotaura kana munhu achida Brazilian hair ngaaitewo Brazilian body zvokuti ndinoturika Brazilian hair pamunhu ane body yechindunduma inichida woti ndipe Brazilian hair zvinofanirwa kubalansa. Then munhu anozoti fidza wakaomera fidza watengi Brazilian. Shamwari kana uchida Brazilian hair from me uri mukadzi uya neBrazilian body. Hatidi kuti titurike weave pamusoro we$1 weave inoita 100 pounds ndoiturika pamusoro we ndokunonzi kusakwana. Zvandora ndizvo vasikana ava sometimes unovavinga musikana ane Range Rover. Mira ndikudze musikana ane Range Rover unoda kukwira Range Rover nendove wakapfeka manyatera muRange Rover yake yaakatenga nemari yake. Ndosachizonzika ini ndikanotora ndove yangu kwamurehwa kwako handiunzwisa here ndindoigezesa ndoichinja yoita zvandikuda kuti aiwa ungandichinja pane pari kukanganisa handiunzwisa here ukaenda kumusha uko wakambona chitikidhima herewo chimukadzi chekuti mira ndikutaurire chimukadzi chekuti chinenge chine chiri kumusha ukauko chanza nekurwa nezuva chichienda kumunda
kwete nezuva chete nokurohwana nagarden boy as well nevakomana vemombe usasiye ipapo mira pauri kupodza ende iwe nendika tichasvika kwamvura yacheka makumbo nhasi hande ukaenda kumusha kwamurehwa pangu pabhora apa unonosangana nemusikana ungatonga about musikana noti mvana vanzwa here handiri kuona iyo attitude yekuti mbana inini shamwari ndakaona mbana dzakanaka unoziva mbana handiri kuona ndo problem ndo mazimba ndo exactly wauya nembana varero roimbo zvokuti mbana izvozvo zvinokanganisa vasikana because vasikana vari kuti mbana ndo good women foot okay handedu one mistake mbana munhu akaita mwana wese mbana even mai vako vanoita mbana kana wakuzvarwa wese second born akamwazamupa mbana ndati mbana wese second mbana munhu aita mwana ko mbana mudhara hakuti munhu akaita mwana munhu aita sei munhu akachochonyorwa futi kana takuta nyaya kuti musikana kutaura mhandara manzwa here vakuru vangu unoyewa nepi mhandara iko zvino hakunaka ndosanotati ndovarikupanyangurwa chisiyo okay let's go back pane penyaya ndataura ukaenda